Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kune avo vanenge vachida kubatsira panhau iya yandabva mukuverenga ndikaposta yevamwe vahanzvadzi vedu avo vakashayikira kuCape Town, mutumbi wavo uri mumushwari izvezvi, plus mwana wavakasiya anenge ane 2 years ari kufanira kuti ange achiendeswawo kuna gogo vake. Saka kune avo vanenge vachida kubatsira, please ndiri kukumbira munokwanisa kuuya kuinbox kwangu ndobva ndakupai phone numbers mobva mataura then mobva maona kuti munokwanisa here kubatsira zvekare muchinzwawo kuti program yacho iri kufamba sei. Uye zvekare kune avo vanenge vachishandidzana nemakambani akaita sana Great Hope munokwanisa kuuya zvekare ndokupai phone numbers zvimwe kuda vanokwanisa kubatsira kuitira kuti mutumbi wahanzvadzi vedu unge uchiendeswawo kumusha. Regedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo nemurume wangu tinoitawo zvemaprojekti akasiyana siyana. Ndichitaura nemi kudai, nyaya yedu itori kuma lawyers, titori nepurazi rakakura kwazvo iro ratakabva mukutenga. Saka purazi iri rainge riri revamwe minister avo vakazoshayika, saka vana vacho ivo they are from different mothers. Saka pane pari kuti netsei, but purazi ratova mumaoko edu. Tava nemari yakawandisa chaizvo mukoma, asi handina kunge ndakaziva kuti murume wangu akachekeresa Bamunini. Pakati pangu naBamunini pane zvakamboitika. Murume wangu iye ainge achiita zvechikorokoza, saka pane pamwe paakambondisiya kwemakore 2 ndigere pamusha nevana ndisingachazivi kuti zvinondoita sei. Unongozvizivawo kuti semukadzi unosvikawo pakuzonzwa kuda murume. Ndakabva ndaona kuti sezvo ndainge ndichigara naBamunini ndikabva ndavaudza Bamunini nyaya yainge yavapo. Bamunini vakabva vati painge pasina problem, kunyange avo vainge vaine munhu wavo wavainge vachifambidzana naye vakazotovaroora amainini ivavo, asi ndivo vaitopota vachitondipedza nyota. Murume wangu akazozvibata hake many years later after abva mukurambwa nemukadzi uyo ainge achimudya mari ipapo paainge achiita zvekukorokoza. Saka murume wangu akangondiregerera, hatina kana kutombotaura nezvayo nyaya yacho kana ivo Bamunini. Ndakazongovaramba vasingatozvizivi kuti messages ainge akabatwa nemurume wangu. Saka murume wangu akangoti handidi kuzviona zvekare, but akanzwisisa kuti iye ndiye ainge akandisiya zvekare. Ndainge ndava kutozviziva kuti ainge ava kutogara neumwe mukadzi. Saka mukufunga kwangu ndinofungidzira kuti murume wangu iye ainge agara aine chigumbu ende ainge asina kuregerera munin'ina wake Bamunini nezvandainge ndakaita navo, ndokubva achizosarudza kuti ange achizochekeresa ivo Bamunini. Ipapo mukomanashi patakatanga kuita mari, zvinhu zvaigara zvichingondinetsa mupfungwa kuti seiko murume wangu ava kuita mari yakawanda kudai. Iniwo ndakangokurawo ndichienda kuPentecostal zvekare nemurume wangu ainge achienda kuPentecostal. Kunyange dzimwe hama dzake dzainge dzichienda kumasowe, but aitoshora munhu wose anoenda kumasowe achiti kumasowe kunoitwa zvemanjuzu ende ainge asingatombodi kuendako. Asi chakazondinetsa ndechekuti murume wangu patakazotanga kugara kuPretoria ainge ava kuenda kuchechi kwevamwe madzibaba. Saka madzibaba ava ivo vainge vava kuwirirana nemurume wangu zvokuti dzimwe nguva vaitouya vachitosiya mimwe minamato vachiti minamato yangu iyi yandasiya pano ichazoya ichizotorwa nanhingi, ende zvinhu zvandainge ndisingafariri sezvo ndainge ndiri munhu ainge achienda kuPentecostal. Zvadaro murume wangu aiti dzimwe nguva kana akaenda neni kuchechi, dzimwe nguva oenda kumasowe achitonditi handei kumasowe, but ndainge ndichiramba. Saka mumba mainge mava kungogara muine micheka yemasvikiro yakasiyana siyana, achiti mucheka uyu ndewemudzimu wemumusha, uyu mucheka uyu ameno hanzi
ndewe vegetation, uvimi, micheka yakangosiyana siyana. Aiva neumwe mucheka wegold. Saka mucheka uyu wegold zvaaita aiti mazuva andinenge ndiri kumazuva angu airara neni mukomanashe. Ende ndakazotogumisidzira ende zvatova zvinhu zvandinotofarira, ndinotonzwa kutonakidzwa nazvo kuti pandinenge ndiri kumazuva angu iye murume anenge achirara neni. Saka mucheka uyu pazvakatanga aitowaridza mubhedha mazuva acho ose awo andinenge ndiri kumazuva angu aitowaridza iye mubhedha, then obva atsvaira zvekare nemubedroom, asi anenge akaisa mucheka uyu wegold pamusoro pemashitsi ose. Aingonditi kubvisa mweya wejambwa nemunyama. Mumba mainge mava kungogara muine zvakangosiyana siyana, vana J's fluid tichimbogezeswa nemazai zvichinzi ndo zvinodzinga mweya yeminyama. Saka nemurume taimbonetsana ndichimudza kuti isu tiri vanhu vanonamata, zvose izvi zvaainge ava kuita ndainge ndisingazvifarire. Bamunini vakazotanga kurwara, vakarwara mukoma ndokubva vashayika, tikabva tachizoenda kumusha. Taendako kumusha pane zviitiko zvakasiyana siyana zvakaitika pakunovigwa kwaBamunini zvakavhundutsa munhu wose akainzwa nyaya iyi. Pane nyoka idzo dzainge dzichionekwa. Vakwasha vakati vachichera guva because makuva matatu awo akacherwa, ivo Bamunini vakazovigwa muguva renumber 3. Saka vakwasha vaitoti vachitochera kudaro makuva vaingoti kana vakangozorora vobva vatoona kutoti muguva munenge muine nyoka, zvobva zvatonzi hazvichatoite kuti mufi ange achivigwa apa. Pobva patanga kucherwa zvekare rimwe guva until guva renumber 3. Tava kumakuva ikoko pane vaingoona nyoka vachingoti nyoka nyoka, uye zvekare nepamusoro pekofini raBamunini mushure mekunge kofini ratodzikiswa pane vamwe vanoti vakatoona nyoka. Saka zvakabva zvachizonzi zvose izvi zvainge zvichiitika, zvose izvozvo zvainge zviine chirevo, saka kwainge kuchifanira kuti kunge kuchimbofambwa. Mukomanashi murume wangu akaita dzimwe nharo, sezvo isu ndisu tainge tava mbinga dzemumhuri. Zvose zvainge zvichitaurwa nemurume wangu ndo zvainge zvichinzwikwa, vamwe vose vaingotsikirirwa patainge tiri padare remhuri. Saka murume wangu iye achiita nharo ainge atotaura namadzibaba. Ndakazotongoshamisika bhishopu vachitonzi tikuenda kumba kwevamwe vanobatsira, ndine umwe andipa mafone numbers. Tichinosvika kuya kwava kuona kuti ingawani ndivo bhishopu vaya avo vane kuchechi uko kunopota kuchiendwa nemurume wangu, zvekare vanopota vachiunza minamato yavo. Ndikati kochigo chava kumboitika panapa, asi handina hangu kumbogara ndakaitaura nyaya iyoyo. Tasvika kuya pane vamwe bankuru vatezvara vangu vakanzi ivo ndivo vainge vari muroi, vainge vaine divisi iro ravainge vakatora mazuva avainge vachiri kushanda kumaprazi, kushaya kuziva kuti chainge chiri chokwadi here kana kuti kwete, because vatori negonye iri rakadonha pamutumbi wavo, zvikanzi gonye iroro ndicho chainge chiri chikwambo chavo, zvekare ndiro rainge riri divisi iro ravainge vachishandisa pakurima zvekare nekupira vanhu zvirimwa zvavo kubva muminda yavo. Vakabvuma kushaya kuziva kuti chainge chiri chokwadi here kana kuti kwete. Chivanhu chose chakaitwa mukoma, asi chivanhu ichi chakaitwa muprofita ainge aripo, best friend chaiyo yemurume wangu. N'anga yacho yakazonzi tinofanira kuti tinge tichienda kune imwe n'anga. Murume wangu akatopiwa mafone numbers namadzibaba ivavo, kukaendwa kun'anga kuya, same story ikangonotaurwa. Saka ivo vatezvara ndo vanongonzi ndivo vakauraya, ende zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Apa murume wangu munhu wekuti ava very violent, haatombodi kunzwa ndichitaura nezvavo, akavavenga zvisingaiti. Handizivi kuti divisi vanaro here kana kuti pane zvavakaitwa, pane mishonga yavakashandisirwa. Shure mekunge chivanhu chose chaitwa, tadzoka kuno mukomanashi ndo pandakazotanga kuvarota ivo Bamunini. Ndaiti kana ndikavarota ndikaudza murume wangu ndairohwa zvisingaite, murume achinditi nenhau yekuda kwekuti
wakambohura nemunin'ina wangu, ndokusaka wava kumurota. Saka ndainge ndichirota uye zvekare ndinovarota Bamunini vanouya kwandiri vachida kundiudza pane zvavanenge vachida kundiudza, asi panongobuda mamwe maoko anenge ari matema. Maoko awa anobva avavhara muromo wavo zvekuti vanenge vava kusatombokwanisa kana kutaura, uye zvekare zvavanenge vachida kundiudza izvozvo handizivi. Murume ndinoti kana ndikataura naye anondirova. Ndinodawo help kubva kwamuri vedare, handizivi kuti ndoita sei. Ndombofamba here ndiri ndega nekuda kwekuti mhiko dzedu takanzi hakuna achatendedzwa kuti ange achifamba ari ega. Anenge afunga kufamba anofanira kuti ange achiudza umwe kuitira kuti tinge tichibatsirwa tiri pamwe chete, sezvo tava kuita zvinhu zvose izvi zveurombwa tiri pamwe chete. Ini handina kumbogara ndakasarudza kuti ndinoda kuzogara nezvikwambo ini mumba, asi ndo zvinoitikawo kana wakaroorwa. Murume anokwanisa kungoita madecision ari ega. Please ndibatsireiwo. I cannot walk away because inewo ndakakurawo ndichichengetwa naamai vasiri amai vangu, saka ndinoziva pain yacho. Amai nini vainge vachitishungurudza ivavo mushure mekunge vabereki vangu varambana. Mama vakangoramwa vakatisiya tichigara nababa vachida kukaurisa baba. Baba vakabva vachizotora mukadzi uyo wavainge vachidanana naye. Nekuda kwesituation yacho iyoyo, mukadzi uyu ainge akativenga zvisingaiti, aitirova nguva dzose. Saka ndinoti kana ndakatarisa vana vangu ndinonzwa moyo wangu uchirwadza. Ndiri kudawo help kubva kwamuri. Handizivi kana variko vekuchechi vanokwanisa kundinamatirawo kuti Mwari vange vachindiregerera pazvitadzo zvangu zvose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi akangoita sarudzo dzake ari ega, akanoromba ari ega. Enzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine karori kangu aka mukoma ka 6 tani. Saka karori aka ndiko kane yese manje kuseka nhamo serugare. Zvakaitika mukomana chindezvi kudai pandakauya muno muSouth Africa ndakatanga kushandirawo umwe murungu, sezvo ndainge ndiine driver's license rangu. Murungu uyu aiti kana pamba patinenge tichivaka kana kurinoveta rubble iya yatinenge tadhiritsa mudhuri kana ichida kuraswa, aitambudzika kwazvo nekuti aitombosiya basa rake nekuti ainge aine makambani maviri. Obva auya tobva tatakura rubble tobva taenda tobva tanorasa. Ndakazomuratidza license akanditesta akaona kuti zvichokwadi ndainge ndichigona kudriver. Ndokubva ndatanga kushanda sadriver. Saka akazosvika pakunditengesera ka 6 tani aka. Mukoma ndakati ndatenga ka 6 tani ndaisawo motikari yangu pastatus. Vehukama vakabva vandigadzira. Ndokubva ndatanga kusangana nema-challenges apa basa. Ndainge ndaramwa basa ndava kuti ndozviitira zvangu because ndainge ndava kuita zvegardening services, uye zvekare ndainge ndava kuita zvekupota ndichitakura marubbles zvekare neavo vanenge vaine zvinenge zvichida kutakurwa pamba pavo. Ndaenda ndichinotakura ndichinorasa kudumping site. Saka ndakazobatsirwa neumwe murume wekuMalawi. Ndainge ndichida kubvisa marara ainge ari pamba pake. Motikari yangu yainge ichinetsa zvekuti ndakatodaidza makanika. Akazondidaidza mumba make akabva anditi ndati ndakatarisa motikari yako ndabva ndaona kuti iwe une mweya wemunyama jambwa nemunyama zvinokuteverera. Akabva ati iye ainge ari n'anga uye zvekare upfumi hwake uhwo ainge ainahwo, upfumi uhwo ainge akanohutora kumusha kwavo kuMalawi. Ndokusaka ainge aine mari yakawanda kudaro akati kana ndichida aikwanisa kuzondibetsera. Akabva azondipa chimwe chuma chaakanditi chuma ichi zvaunongoita kana ukaona motikari yako ichinetsa unosungirira chuma ichi pabhampa
retrack rako. Ndikabva ndaita saizvozvo, makanika achibata kudaro, pasina kana nguva rori rikatomuka, tikatoenda tikatonorasa marara edu, zvinhu zvikatotanga kutofamba, uye zvekare ndainge ndava kuwana macustomers. Akaenda kuMalawi akadzoka zvekare nechimwe chuma. Saka ainditi zvuma izvi zvainge zvichishanda for only 3 months, ndobva ndatenga zvekare chimwe chuma, ndiye ainditengesera zvuma izvozvo 2000 rands. Akazonditi yava nguva yekuti ndinge ndichienda newe kuMalawi, une tsvimbo yaunofanira kuti unge uchipiwa, nekuti unosvika rinhiko uchiti after each and every 3 months unoburitsa 2000. Saka unofanira kuti unge uchiita tsvimbo, asi tsvimbo iyi inodhura uye zvekare inozoda upenyu hwemunhu. Ini ndikabva ndati nenhamo yandakakura ndichiona handina basa nazvo, ndainge ndisingazivi kuti tsvimbo iyi yainge ichazonditorera upenyu hwababa vangu. Zvekare chipoko chababa vangu chinogara muinjini yetrack, kunyange ndiine mamwe matrack mahombe zvekare nemabhazi, asi katrack kangu aka ndiko kanoita kuti business rangu relogistics ringe richifamba mune zvakanaka. Ende baba vangu vanototaura. Ndine murume umwe chete uyo ainge achindishandira, wandakazokuvadzisa. Murume uyo akazofa nekuda kwekuti akanzwa track iroro richitaura, asi chainge chiri chipoko chababa vangu chainge chichitaura, nekuti vanoti kana matrack angu ari paroad ivo vanenge vachitaura kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba negwara rakanaka. Ndadzoka kubva kuMalawi ndakaenda kumusha ndikanzi ndinge ndichitengera vanhu vose vandinofarira hembe nyowani. Baba vangu ndakavatengera jaketi, amai vangu ndikavatengera dress, madzikoma angu umwe noumwe ndakamunhongera hembe dzake. Handina kunge ndakaziva kuti baba vangu ndivo vainge vachazosarudzwa netsvimbo. Tsvimbo iyo inochinja kuita nyanga, kana yachinja kuita nyanga kudaro inotanga kusinina ropa zvekare nemafuta. Ndauya kuno kuSouth Africa, tsvimbo iyi ndainge ndakanzi ndinge ndichitsvaka panzvimbo yekuti kana ndikaiisa mukadzi wangu haafi akaibata. Mukoma ndakatambudzika, mazvinzwa, ndakazoita yekuisa kuseri kwefriji kwemazuva acho iwawo, ndokubva baba vangu vazoshayika. Takaenda kumusha mudzimai asingazvizivi, taenda kumusha tikaviga baba, asi tiri parufu rwababa ndakatorota mafiro awo akaita baba vangu vakaita zvekutungwa netsvimbo, but yakavatunga yashanduka kuita nyanga, nekuti inochinja kuita nyanga. Nyanga iyi inenge iri nyanga yemombe. Ndiro gona rangu iroro randiinaro randinoshandisa. Zvino iro rinoda ropa, rinorarama neropa. Panguva iyo yekuti ropa rinenge ririmo mugona rangu iri, mukoma, zvinhu zvangu zvose zvinenge zvichifamba zvakanaka. Asi kana ropa iri rava kuda kunogwamba, matrack angu anotanga kuita slow, anotanga kusangana nematambudziko akasiyana siyana, kana kutongoita accident yekutoti munhu anokwanisa kufa. Kubva zvandakatanga kuita izvi zvehurombwa, ndine vanhu 5, makuva 5 ari pasi, vanhu vaurawa nematrack angu kubva muno muSouth Africa zvekare nekuZimbabwe. Asi kana track rangu rauraya munhu, hama dzemufi ndinodzibatsira zvekurevesa. Ende izvi ndakazviudzwa ndiri kuMalawi kuti kana vanhu vakafa vanenge vasina dzinza newe maaccidents achakonzereswa nematrack ako, unofanira kuti unge uchibhadhara vanhu usinganyunyuti, kuitira kuti vanhu ivavo vaunenge vauraya vasazokumukira zvipoko. Ndo zvandinoitawo izvi, mukoma Nashi. Kuromba haisi nyore, nekuti unongorarama uchiziva kuti uri mhondi, ende unenge uchingoona zvipoko zvevanhu avo vawakauraya. Haisi nyore kugara netrack pamba pako, track rinopota richitaura newe. Mudzimai haazvizivi, nekuti ndinopota ndichipfungaidza mishonga kana akarara, kumudzimaidza nekudzimaidza midzimu yake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.